kubva pazuva iroro ratatanga kudaro tanga tiri kuita kuva nezuva guru rokunamata iroro mwedzi mitatu yoga yoga. Mwedzi mitatu yega yega tanga tichiva nezuva iroro. Tanga tisadi kuti tigobatwa zvekare takavarairwa sevasangano ravatsvene, nekuti muna 2020 sangano ravatsvene rakabatwa rakavarairwa. Zvakakosha kuti patinoshumira Mwari tisaita zvokufungidzira. Tofana kuvashumira sekuronga kwavo ivo. Hativashumiri nenzira yatinoda isu, tovashumira nenzira yavanoda ivo. Nyaya haisi yokuti ivo unonzwa sei, nyaya ndeyekuti ivo vari kuda kuti ivo utei, kuti kuteerera kunokurira zvibayiro uye kunokurira mafuta amakondobwe. Ndo zvakataurwa naSamueri muoni achitaura kuna Sauro. Ngarirai kuti izuva guru rekunamata risi zuva ratinotaura nezvokunamata. Sada kuti kwose kwauri, ungava kumba, hameno kuti ndokupi kwauri, zvoda kuti ugadzirire, utsvake paunogona kunyatsonge uri uchinamata. Usavata, usakotsira, usangofugama wotokotsira. Inguva yokunamata. Toda kuti zvingatokubetsera kunge wakamira kuti usakotsira chinamata. Angarirai Jesu pavakakumbira vadzidzi vavo kuti vanamate navo kwenhambo imwe chete, vanga vaneta vakakotsira zvavo. Hatisi kuda kuti izvozvo zviitike kwauri nhasi. Saka tiranamata. Chatinoda kutanga kuita tichinamata kudai kutenda Ishe. Toda kuvatenda tichivatenda nokuda kwemakore 5 atakanamata tichidavirwa. Ndosaka tiri pano iko zvino. Lero zviya zvisiwo tingadai takakurirwa kare, asi tichakamira nokuti Ishe vanga vainesu. Tanga tiri ngokunda, tichikunda. Ticharamba tichingokunda. Saka ngativatende, tichivatenda kuti vakatitungamirira pakunamata, vachidavira minamato yedu. Tichivatenda nokuda kwaizvozvo. Tichanyengetera zvakanyanya nedzimwe ndimi tinamata mweya mutsvene vachikubetsera vachikupa mashoko okutaura. Namata mweya mutsvene.
tangei kunamata iko zvino. Saka tichange tichinamata kwenhambo imwe chete, ndogona ngokumisai apo kaviri kana kangani kuti pasawana unokotsira, asi ndo yanguva yekunamata chinamata zvikuru sei. Kana zviri nani kana ukagona kusimuka tunamate saizvozvo. Vaimbi vachange vari kuimba, vachiimba nziyo dzokurumbidza Mwari. Varidzi vedu vachiridza zvekare. O makila straka brole troma jiga chinamata bakosa listrama gorendo mako selotri maricora drila straka brushenta makora tilia straka bakora dilastria bakora makora dikasia makora dilastria makora balistrakia makora balostria makora dilastria makora bikasia makora la brosedia gracia dicosia la brosedia gracia bacopia la brosedia gracia malistrakia la brosedia gracia dicosia la brosedia gracia macopia la brosedia gracia la brosedia gracia balostia la brosedia gracia macopia la brosedia gracia dicosia la tecora bakira dracia bacora dilastri craboshela grancia. Oh, thank you, Lord. Go ahead and pray. La broketoya basilia cantremelo strama casilia grancia la proketo la strakia la prokendo maria. Oh makita brado consia makita brado macosia makita brado makita brado oh makila straka mole stroki magia gracia decorata macrosia decorata magia decorata masongra di capara di celimo codice marocchino bocco sopra sulla disca Liprocadia, Baconcia, Liprocadia, Baconcia, Liprocadia, Baconcia, Liprocadia, Marrekete, Baconcia, Marrekete, Bastrakia, Marrekete, Casabrokia, Marrekete, Manstrakia, Marrekete, Bastrakia, Marrekete, Baconcia, Marrekete, Mashaka braka vakatikumbisa zvose vakazvikurongwa nomulengi, takazvikurira zvose zvakanga zvarongwa nasatani, takazvipfurura, takazvibvanyangura, takazvifurusa, takazvikurira. Oh, makide bronda, galesto makide bronda.
Makosia makide bronda, kansia makide bronda, makosia makide bronda, makratia makide bronda, malstrakia makide bronda, kansia makide bronda, malstrakia makide bronda, kansia makide bronda, makrosia makide bronda, kansia makide bronda, makosa makide bronda, kansia makide bronda. Oh, barita kaziel, Francia, barita kaziel, barita kaziel, Francia, barita kaziel, Macroncia, barita kaziel, Francia, barita kaziel, Macroncia, barita kaziel, Francia, barita kaziel, Bastrakia, barita kaziel, Bastrakia, barita kaziel, Francia, barita kaziel, Bacopia, barita kaziel, Baconcia, barita kaziel, Lastrakia, barita kaziel, Baconcia, barite kaziel, Lastrakia, barite kaziel, Balostia, barite kaziel, Macrosia, barite kaziel, Bacosia, barite kaziel, Lastrakia, barite kaziel, Lepotiaka moreno, Macranza, Lepotiata moreno, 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 Bacrosia, Lepotiata moreno, Bastrakia, Lepotiata moreno, Bacrosia, Lepotiata moreno, Bacrosia, Lepotiata moreno, Bastrakia, Lepotiata moreno, Macosa, Lepotiata moreno, Bastrakia, Lepotiata moreno, Macosa, Dakiranda, Grancia, Macosa, Dakiranda, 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 Macosa, Macosa, Dakiranda, Mastraka, Broki Delotria, Macrata, Broki Delotria, Macrata, Broki Delotria, La Frakia, Contia, La Crata, Broki Delotria, Macrata, Broki Delotria. Masego de lastro, Ranza Masego de lastro, Copia Masego de lastro, Malstrakia Masego de lastro, Ranza Masego de lastro, Malstrakia Masego de lastro, Copia Masego de lastro, Malstrakia Masego de lastro, Copia Masego de lastro, Macrosia Masego de lastro, Copia Masego de lastro, Macopia Masego de lastro, Copia Masego de lastro, Malstrakia Masego de lastro, Jacosia Masego de lastro, Copia Masego de lastro, Macopia Masego de lastro, Copia Masego de lastro, La Tripa Gonde vazia, La Tripa Gonde vazia, La Tripa Gonde. Macote, Strakia, Macote, Macansia, Macote, Manostra, Macote, Grancia, Macote, Strakia, Macote, Macansia, Macote, Bacosia, Macote, Strakia, Macote, Stramia, Macote, Bacosia, Macote, Strakia, Macote, Macansia, Macote, Bracote, Ostria, Macote, Macansia, Macote, Bastrakia, Macote, Macansia, Macote, Bastrakia, Macote, Macosa dia straka maketia, maketia stramia maketia, macosa maketia, japosia maketia, taconsia, maketia, macosia maketia, japosia maketia, taconsia maketia, la trikia, macosia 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 la trikia, Bocara, Ticancia, Bocara, Strakia, Bocara, Ticoncia, Bocara, Ticoncia, Bocara, Strakia, Bocara, Strakia, Bocara, Ticoncia, Bocara, Bracopia, Bocara, Balostia, Bocara, Strakia, Bocara,
Raposia Bocana, Dicosia Bocana, Dicosia Bocana, Matrakia Bocana, Latecora Mazia Strama, Latecora Mazia, Latecora Mazia Strama, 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 Ocata Bacosia, Makise Toki Bagaria, Makise Toki Bagaria, Manche Beacor, La Strama Gorendo, Masilia Strama Gorendo, Macosia Strama Gorendo, Macosia Strama Gorendo, Mastrakia Strama Gorendo, Mastrakia Strama Gorendo, Macasia Strama Gorendo, Mastrakia Strama Gorendo, Mastrakia Strama Gorendo, Macasia Strama Gorendo, Bacosa Casia Strama Gorendo, Bastrakia Macretokia, Balostria Macretokia, Baconsia, Macretokia, Baconsia, Macretokia, Macretokia, Baconsia, Macretokia, Bastrakia Macretokia, Balostria Macretokia, Bacosia Macretokia, Balostria Macretokia, Bacosia Macretokia, Balostria Macretokia, Balistrakia Macretokia, Bacosia Macretokia, Balistrakia Macretokia, Balostria Macretokia, Mosheka Macretora, Lapitora, Dicansia, Strakia Macretora, Balistrakia Macretora, Dicansia Macretora, Bacronsia Macretora, Dicansia Macretora, Balistrakia Macretora, Dicansia Macretora, Balistrakia Macretora, Dicansia Macretora, Balostria Macretora, Macretora, Dicansia Macretora, Maconsia Macretora, Diansia Macretora, Balistrakia Macretora, Distrakia Macretora, Balistrakia Macretora, Dicrosia Macretora, Balistrakia Macretora, Diconsia, Macosetan, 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 Balistrakia Macosetan, Balistrakia Macosetan, Bacronsia Macosetan, Bacronsia Macosetan, Dicrosia Macosetan, Balistrakia Macosetan, Dicrosia Macosetan, Lastrakia Macoseta, Balistrakia Macoseta, Dibronchia Macoseta, Balistrakia Macoseta, Dibrotia Macoseta, Balostria Macoseta, Dicrosia Macoseta, Balistrakia Macoseta, Dilopria Trakia Macoseta, Balistrakia Macoseta, Diconsia Macoseta, Bacosia Macoseta, Bacosia Macoseta, Dicosia Macoseta, Bagosia Macosa, Macaria Macosa, Dilastrakia Macosa, Deprotia Macosa, Dilastria Macosa, Bacosia Macosa, Bacilia Macosa, Diconsia Macosa, Dicansia Macosa, Dibrachia Bacosia Macosa, Diastrakia Macosa, Manchepolidaria, Manchepolidaria, Diconsia Manchepolidaria, Baconsia Manchepolidaria, Diconsia Manchepolidaria, Diastrakia Manchepolidaria, Baconsia Manchepolidaria, Manchepolidaria, Diconsia Manchepolidaria, Macronsia Manchepolidaria, Diconsia Manchepolidaria, Diconsia Manchepolidaria, Macrosia Manchepolidaria, Macatila braca,
makatila branca, makatila straka, makatila straka, makatila straka, makatila branca, makatila straka, makatila straka, maketo straka, maketo straka, makato, makipoya, makato, dikronzia makato, straka, makato, dikronzia makato, straka, makato, dikronzia makato, straka, makato, bakonzia makato, straka, makato, bakonzia makato, straka, makato, makasaya, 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 konzia makasaya, konzia makasaya, bakonzia makasaya, konzia makasaya, bakonzia makasaya, konzia makasaya, bakonzia makasaya, konzia makasaya, extra makasaya, makonzia makasaya, extra makasaya, bakonzia makasaya, extra makasaya, bakonzia extra makasaya, makosaya, makosaya, konzia makosaya, extra makosaya, makosaya, konzia makosaya, extra makosaya, dikrotia makosaya, extra makosaya, dikosia makosaya, konzia makosaya, makosaya, extra makosaya, Austria, raketo mozia, raketo extra, raketo extra, raketo Bakronzia raketo, strakia raketo, rakokia raketo, strakia raketo, Austria raketo, Bakronzia raketo, straka, raketo, strakia raketo, strakia raketo, Bakronzia raketo, strakia raketo, Bakronzia, makasote karite, Bakronzia makaseto karite, makaseto karite, makaseto karite, makaseto karite,
Oh, cara, cara dia sote balakria cara dia sote
Marakata
Malakato sopra de Kerabaso to Rebanabaso to Rebana, Marakato Soto Rebanabashi, the good of the sugar, the good of the sugar, Marakato Shiggy, the Busha, the good of the Great France on the Rebanic of the Shiggy, of the Sakida, the Grando Shiggy, of the Shiggy, Malakato Soto and the Brando Shigretos and the Regan of the Shiggy of the Shiggy, Small Secret of the Shigretos and the Shiggy, Great Randos, good evening, and the Shiggy of the Shiggy, Marathons of the Shiggy of the Shiggy, Malakato Secret, the Shiggy of the Shiggy, Malakato Shiggy of the Shiggy, Malakato Shiggy of the Shiggy, Malakato Shiggy of the
Thank you, Lord. Hallelujah. Tinokutenda Ishe nokuda kwenyasha dzenyu norudo rwenyu unyoro hwenyu. Timbogara pasi shoma shoma. Zvimwe zvezvinhu zvatakadzidza mumakore mashoma apfuura zvimwe zvinhu zvatakadzidza mumakore mashoma apfuura zvakatambudza vanhu vakati wandei, asi kana ukatarira mubhaibheri hauzoshamiswi neunyengeri huri munyika iko zvino, uye nezvinotaurwa zvatinoudzwa nebhaibheri zvatoudza kuti ndozvichaitika mumazuva okupedzisira. Kwanzi dzinyika dzichanyengerwa. Vanotiudza zvekare kuti Satani achanyengera nyika yose, pasi rose. Nzira yoga yokuti usanyengerwa naSatani saizvozvo ndeyokuti unge una mweya mutsvene muupenyu hwako, uchidzidza kuteerera kuna mweya mutsvene. Ndi mweya vanoshanda nechokwadi, ndi mweya vechokwadi, ndi mweya vanoshanda nechokwadi. Makore ese iwaya kubva mugore 2020
zvakasangana nezvinhu zvakawanda zvakadzidza zvinhu zvakawanda. Zvinhu izvozvi hazvina kutanga mugore ra2020 asi zvinhu zvanga zvane makore akawanda zviripo, asi mugore ra2020 ndo vanhu vanga vari kuita utsinye hwohwo vakanga vafunga kuti vanga vasvika pachinzvimbo pavaigona kuti vachitora nyika yose. Ndo saka muna 2020 momomo ndo pavanga vawana mukana wakaisvonakisisa wekuti vachitora nyika yese, uye vaitozviziva kuti vanga vawana mukana wakaita saiwoyo, saka vaida kuti vachiushandisa chose, asi vakakundikana. Zvakakosha kuti tisakanganwa zvinhu zvese izvozvi. Tofanira kugara tichizvirangarira, tishandise kukunda kwatakaita ikoko kuti tichifambira mberi tichinzwisisa kuti mweya iwoyo wokunyengera uchiko, hausati waenda uchiko mweya wokunyengera iwoyo, uye uchiri kutsvaka kuita zvakawanda. Nesi tinofanira kuti tishandise mazano aMwari. Pane imwe hondo yatinayo nekushandiswa kwemapepa mamwe eplastic. Pane zvimwe midziyo zvakaita semaplastic, nokuti kuna vamwe vanofunga kuti zvinofanira kuraswa, nokuti kuna vamwe vanofunga kuti maplastic aya anofanira kubviswa mvura dziya uye vanoti kuna vamwe vanoti mvura haichafaniri kuiswa mumaplastic imomo nechikafu haichafaniri kuiswa ikoko. Asi regai ndikuudzei kuti inhema dzega dzega. Chokutanga ndoda kuti mutange matsvaka kuti munhu ari kutaura achiti maplastic ane njodzi, utsvaka kuti ndivanani vanhu ivavo. Ukazonzwisisa kuti ndivanani, ndo panozoona kuti inhema dzega dzega. Vaya vari kutaura saizvozvo ndivo zvekare vanokurudzira zvinhu zvamusingafaniri kunge muchiita, vachiti mukweshe mazino enyu nemushonga wamazino une fluoride. Vanhu ivavo vanoti fluoride yakashata hayo, asi hatinyatsiziva kuti ine njodzi chaizvo here. Vanhu ivava ndo vari kuisa muchetura mumvura, muchetura muzvekudya, asi asi havadi, asi vakuda kuti kusashandiswa maplastic. Nemhaka vasingadi maplastic, mhaka yekuti maplastic haadhuri, uye nyika dzakawanda dzinogona kugadzira maplastic. Ivo havadi kuti munge muine zvinhu zvamunokwanisa kugadzira mega nyore nyore. Una vanhu vazhinji muAfrica vanotenga mapepa kubva kunze kwenyika. Zvinova kuti muchirega kushandisa maplastic, shandisai mapepa avanoziva kuti munotenga kunze. Ipapo vanoda kuzotizve chishandisai zvakaita semidziyo yakagadzirwa nesimbi kuti muchichengetera mvura dzenyu imomo, vachiziva kuti muchanodzitenga kunze. Maplastic haana chakashatira, chazokutsanangurirai zvakanaka. Hapana chinhu chakamboshata pamaplastic. Saka vanhu vari kutaura nezvemaplastic izvozvo vachiti akashata, vari kureva nhema, havana kunyatsonzvera zvakanaka, vari kureva nhema. Vanotaura pamusoro penyika dzavakanyengera dzikasiya maplastic. Maplastic haadhuri, maplastic haanetsi kugadzira, maplastic haaremi, uye haana uturunwa hunonzi
ndo hwanaho. Vanhu vanenge vachiti maplastic akashata asi vachiti kweshai meno nemushonga wamazino une fluoride, achiziva kuti fluoride yakashata. Nokuti ungonzwisisa kuti munyika muzere nounyengeri. Chavanoda chete toda kuti kumanikidza vanhu kuti vasiye maplastic avo nezvinhu zvinovarerukira kushandisa, vachivamanikidza kuti vashandise zvinhu zvavanoda ivo. Saka zvose zvavari kuudza izvozvo vachiti zviri kubva, vachiti matambudziko ari kubva kumaplastic ine madzoga dzoga. Uye kubva patakataura pamusoro penhomba tichiti dzakaipa, kune vamwe vachiko vari kuzviti ndivana mazvikokota vanotaura vachiti kune utachiona hwakagara huripo. Ndakakuudzai kubva 2020 kuti ine madzega dzega. Utachiona hwemavhairasi uhwu hahuwanikwi, hukaita zvokugadzirwa navanhu. Saka pakaita vanhu vanouya vachiti utachiona uhwu hwagara huriko, ngavataure kuti hwakabvepi. Vanozokutanga kuudzai kuti havazi kuti hwakabvepi nokuti havazivi. Vakaenda kuzvikoro zvisizvo, ndosaka vasingazivi. Hakuna utachiona hwemavhairasi hunonzi hwakangonyuka hwakagara huriko, hakuna. Hwose utachiona hwemavhairasi hwakagadzirwa. Ukatarira makore angaita 200-300 apfuura, ndopaunogona kuzonyatsoona zvakaitika chaizvo chaizvo zvakaunza utachiona ihwohwo hwemavhairasi. Makore anoda kusvika 200 ndopavakatanga kuuya ndopakatanga kuonekwa utachiona ihwohwo. Ndopavakatanga kugadzira utachiona ihwohwo. Vakatanga kugadzirwa utachiona hwacho ihwohwo hwanga huri kuda kukanganisa vanhu vanga vari kuita mari nokurima fodya. Ndopavakaunza utachiona ihwohwo. Ndichakuudzai zvizere pamusoro penyaya iyoyo nokuti havadi kuti muzvizive. Saka utachiona hwemavhairasi hahuna kusikwa naMwari, hahuna kugara huriko, hwakagadzirwa navanhu. Saka ukazounzwa munhu anenge achitaura, ukazonzwa munhu achiti utachiona hwemavhairasi hwakasikwa naMwari, mubvunze kuti hunobereka, hwakatangira papi chaipo chaipo. Vanozotanga kuda kutaurira kuti hwakangonyukawo mukushanduka kwezvinhu panyika pano. Ihwo ndobva hwotongozotanga kutovako inhema dzoga dzoga. Tachiona hwese ihwohwo hwemavhairasi hwakagadzirwa navanhu. Hativatibvumiri kuti varambe vachingoreva nhema idzodzo. Mangwana chakutaridzai zvavakaita vachitsvaka kugadzirisa, vachitsvaka kupedza utachiona ihwohwo. Chakutaridzai kuti chii chavakaita.
vakada kuita zvavanga varita paCovid, ndo zvavakanga vachiita neutachiona hwavakatanga kuunza ihwohwo. Havana kumboshanduka nivavo. Ndichakutaridzai zvose izvozvo mangwana. Nhasi ndinoboti timbonyanya kuwana nguva yekunamata. Chakuverengerai mangwana kuti chii chavakaita kuti vaidze kupedza nokuuraya utachiona ihwohwo. Vakangoita zvatakaona paCovid, ndo zvavakangoita ipapo. Asi utachiona ihwohwo pavakatanga hwaiuraya zvirimwa, wanga usingaurayi vanhu. Asi ndichakutaridzai kuti chii chavakaita kuti vapedze utachiona ihwohwo. Saka utachiona hwose hwemavhairasi hwakagadzigwa nevanhu. Chimwe chandinoda kuti muzwisise tichitarira panhema dzaSatani idzi. Takaona mugore ra2021 ka2022 muNigeria vachida mhirizhonga yaitwa vachida kubvisa mapurisa. Changa chiri kuitika ipapo pakaitwa mhirizhonga iyoyo, vachiti vanoda kuzoratidzira nokutaridza kusafara kwavo nezvinhu nezvanga zviitwa namapurisa. Saka vanhu vaingofunga kuti akuda kana vanhu vachida kungotaridzawo kusafara kwavo vakasungunuka, hapana ungavarambidza. Asi panguva iyoyo vachironga kudaro, vanhu vakawanda vakatanga kutsigira kunyunyuta ikoko, nemasangano emachechi akatanga kutotsigirawo. Asi ndakakasira kutoziva kuti wakanga ari kuda kuunza kunyunyuta uku nokuratidzira kuti ndiani. Ndakataura nendimi, nekuti ukataura nendimi unokasira kuziva. Ndakakasira kutoziva kuti wanga ari kutunzva vanhu kuita izvozvo ndiani. Ndakaziva kuti ndiSatani. Asi nemhakei vaKristu vazhinji vasina kuzviziva izvozvo. Satani wakangoda kungoshandisa kunyunyuta kwanga kuripo, nokuti kuna vanhu vakawanda vanga vasiri kufarira zvisingafadzwi nezvimwe zvanga zviitwa nehurumende. Nyangwe vatungamiriri vemasangano vatsvene kune vanga vasinganakidzwiwo nezvanga zvichiitwa, vasingafadzwi nezvanga zviitwa nehurumende. Saka vanga vari kukurudzira vanhu vavo kuti vataridze kunyunyuta kwavo. Saka mweya mutsvene vakabva vanditaurira vakati izvi hazvisi kubva kuna Mwari, izvi zvanga zviri kubva kuna Satani. Ndakatiudza vafudzi vedu ndikati varoda kuparadza nyika yedu, havasi kuzonyunyuta zvakadzikama, vari kuzokonzera mhirizhonga. Satani haaiti chinhu chine rugare, anotongoita chine mhirizhonga chete, chinenge chiri chinoda chokutsvaka kuparadza. Saka ndakaudza vanhu vedu ndikati musapinda mumhirizhonga iyoyo, musakurudzira vatsvene vedu kuti vapinde kunyuta ikoko. Uyezve chechitatu, dzingai mweya wetsvina yose ibude munyika medu. Ndikazvipira zvekare kuti ndinamate. Takanamata. Nyaya yacho ikangopera nenzira yanga isingatarisirwi navanhu. Vanga vakamirira kuti mutungamiriri wenyika ataure, vachitarisira kuti kana
vachitarisira kuti kana mutungamiriri ataura vanga vachazomukira mutungamiriri uyu. Uye kunyunyuta kwese ikoko kwanga vanhu vanga vari kutobhadharwa kunzi vanyunyute kudaro vataridzire. Vakashandisa nyaya yokuti vanhu vechidoko vakawanda vanga vasiri kufara nezvanga zviri kuitika. Hongu vanhu vakasungunuka kusafadzwa nezvinenge zviri kuitika, asi pane nzira yokugadzirisa zvinhu izvozvo. Saka takanamata tikadzingira kure mweya yetsvina iyoyo, kuti vanga vasiri ngonyuta chete, vanga vari kuparadza zvinhu, uye vakaparadza zvinhu zvakawandisa muNigeria zvanga zvisati zvaakamboonekwa. Hapana pakamboparadzwa zvinhu zvakawanda saizvozvo zvakaitwa munyika yose. Zvinhu zvanga zvinongoparadzwa kwese kwese. Nazvino munowana zvinhu zvakapiswa nokuparadzwa mumaguta akawanda panguva iyoyo. Asi nevakati takanamata pana kwazvakaenda. Mutungamiriri wenyika paakazotaura, vanhu vakati havana kunzwisisa kuti wataura kuti chii. Torangarira vamwe vakanyora vaiti mumwe wakataura achiti mutungamiriri wenyika paakataura ini ndakanga ndisisina zvokutaura. Chakaitika kuti paakangotaura kudaro munhu wese wakadzokera kumba. Asi zvakataurwa nomutungamiriri ipapo zvakashanda, nokuti mweya yetsvina yakanga iri kuda kukonzera mhirizhonga iyo yanga yadzingwa. Vanhu vakadzokera kudzimba dzavo, rugare nobva kurovapo. Uye ndinobvuma kuti kune vakawanda vanga vakapedzisira vakutonyara vakuona zvinhu zvavakanga vapisa, motikari, mabhazi avanga vapisa. Lero tisina kudzinga mweya yetsvina iyoyo, Nigeria ingadei yakatodamburwa. Ipapo ndo zvaika zvarongwa naSatani, aida kuparadza nyika. Tikutaura izvi nokuti tinofanira kunzwisisa kuti Satani unoshanda sei. Haugoni kungoteerera kuvanhu vanotaura, vanoita sevakangwara vachikuudzai kuti tinokugadzirira nyika yedu, tinokugadzirira nyika. Vanga varipi pose apa? Vanouya vachimbozogadzirisa nyika, vanga vari kupi? Vese vanouya vachiti vanouya vachigadzirisa nyika, vanga varipi? Ndiri kuda kutaura kuvanhu vaMwari vari kuZimbabwe. Musarega Satani achitora nyika yenyu. Musarega Satani achiparadza nyika yenyu. Nhasi tiri kunamata. Imi munofanira kunamata. Musi wesvondo. Ndoda kuti vanhu vose vari muZimbabwe vatsanye vachinyengeterera nyika yavo. Nokuti vari kuda vanoda kukonzera mhirizhonga nokuunza mhirizhonga muZimbabwe havasi kuda kuunza rugare, vanoda kuparadza nyika. Musarega zvichiitika izvozvo. Musazvirega zvichiitika izvozvo. Vanhu vanogona kungobhadhagwa, wouya wotaura woti hatoda kugadzirisa nyika. Vari kubva kupi? Vanga vari kupi vavari kutaura kuvanhu vari munyika? Sei vachida kubvisa hurumende iko zvino? Nemhaka yekuti havakwanisi kupinda, havasi kugona kutora ushe nomazvo, saka vanoda kubvisa hurumende. Hazvisi kuzoitika norugare. Musazvitendera kuti zviitike. Mashandiro
asatani iwayo, inhema dzoga dzoga, kunyengera kwaarikuda kuita. Musazvirega zvichiitika. Saka munofanira kungwara, munofanira kunzwisisa kuti izvozvo zvokuda kutora pfuti, zvokuda kurwisa hurumende, zvokuda kuti vanhu vaite jambanja, zvose izvozvizvi handizvo zvinogadzirisa chinhu. Hazvizvo zvinogadzirisa chinhu. Vanhu vari kuita izvozvo vanhu vari kungotsvaka zvavo, havasi vanhu vanoda kubatsira munhu. Havana munhu wavari kuzobatsira vanhu ivavo. Patonyengeterera, patonamata nhasi nomusi wesvondo, ndati mutsanye muchinamata nhasi, tatsanya mangwana, tiri kutsanya, izuva guru rokunamata, tinotsanya chishanu kupinda musi wegovera. Asi Mwari vakatirayira kuti titsanye zvekare mwedzi wega wega. Saka musi wesvondo tiri kutsanyazve. Saka mubatane nesu muchinamata, muchitsanya. Musi wesvondo tichataura, tichinyengeterera Zimbabwe. Ndikandikudze, nyika yeZimbabwe yakakosha muAfrica. Haisi nyika yakakura zvakanyanya, aiwa, asi inyika yakakosha zvikuru muAfrica. Hatisi kuzorega Satani achibvarura nokuiparadza nyika iyoyo kana kuitora. Hatisi kuzoregera Satani achitora nyika iyoyo. Tichadzinga mweya yetsvina inoda kuparadza nyika iyoyo, toparadza masimba ayo muzita raJesu. MuZimbabwe ngamuve norugare, ngamuve norugare. Kana mune rugare, vanhu vanofuma. Musaregera vanhu vari kunyebera kunyebera vanhu vachiti vanogona kugadzirisa zvinhu, vanogona kugadzirisa zvinhu. Havasi kugona kugadzirisa zvinhu, vanoda kungotonga chete. Havana zvavanogona kugadzirisa, vanogoda kutonga chete. MuZimbabwe manga muno rugare. MuZimbabwe havadi rugare irworwo, havarudi rugare irworwo. Nokuti vanoda kutonga nyika yeZimbabwe, ndozvavanoda. Asi kune simba guru rinodarika ravanoziva. Pane simba guru rinodarika ravanoziva. Zvandiri kutaridzai nezvizvi ndezvokuti taridzai kuti munounza rugare munyika sei. Mwari vedu ndiMwari worugare. Vanogona kuita kuti nyika ive norugare. Saka musaparadza zvamunazvo, musaparadza nyika yenyu. Musateerera kuvanhu vanoti ndai munoita jambanja. Ivo vanenge varipi? Vanoenda here kunoita jambanja racho? Havasi kuenda kunoita jambanja racho. Saka musazvirega zvichiitika izvozvo, musazvirega zvichiitika izvozvo. Musagamuchira jambanja iroro. Tiri kuzonamata, ndatotaura mashoko, nokuti zvose zvavanga vakaronga kuparadza rugare muZimbabwe tinozviparadza, tinozviputsira pasi muzita raJesu. Tinozviputsira pasi muzita raJesu. Torayira rugare muZimbabwe, torayira rugare muZimbabwe. Nokuti muZimbabwe Mwari vane vanhu vakawanda muZimbabwe. Munofanira kuva norugare muZimbabwe. Munoda kuti
shoko roruponeso ripararire muZimbabwe. Saka munofanira kuva norugare kuti ruponeso rugone kuparadzirwa zvakanaka. Saka munofanira kuva norugare munyika menyu. Fanira kuva norugare nekufuma. Hazviunzwi nenzira dzinoda kushandiswa naSatani. Saka batanai nesu tichitsanya musi wesvondo. Tichawana nguva yatichanyengeterera Zimbabwe musi wesvondo. Musabvumira kuti muZimbabwe muve nemhirizhonga. Aiwa. O kale soti magira dosia. Bala cora de la straca proletroma gigibasia. Macosa dilia straca brogilia. Makerotilia straca brogilia stramagoria. Macose dilia straca brogilia straca bajoria. Makose dilia straka brokati mazilia katemeroga. Makose dilia straka brokara balostu marikosa. Makosa dilastria prakidesia castrene gorendo. Makose takabale stroma. Makose tan la greboli strakia. Makose ta makazilia. Makose ta la strakia. Oh gasego makira bakosia gasego makira. Malistrakia gasego makira bakonsia gasego makira. Balistrakia gasego makira bakonsia gasego makira. Makora tilia straka. Makora tilia bakonsia. Mweya yose mweya yose China yanga ichiungana chida kutora Zimbabwe. Makora talme tinoparadza masimba ayo. Haigoni kutora nyika yeZimbabwe. Mweya iyoyo tinoparadza masimba ayo. Makora tali straka brokaria. Tinoirayira kuti iregedze nyika yeZimbabwe. Ngairegedze nyika yeZimbabwe. Ngairegedze Zimbabwe. Ngairegedze nyika yeZimbabwe. Makore toki bale straka. Makeso toko pala grancia. Late pokara bali straka brogaria. Leko zakira bala straka. Haleluya. Mweya yechina hamusi kuzobudirira pane zvamuri kuronga. Zimbabwe haisi yaSatani. Nyika yeZimbabwe haisi yaSatani. Haisi yemweya yechina. Muzita ramambo Jesu. Makore takapala sotema. Rake doma zilia gracia. Lake doma giria. Rapoteka. Rabakasa ketopoka dario. Malestroka. Tinodzingira kure mweya yekutya muZimbabwe muzita guru raJesu. Mweya yose inoda kunyengera vanhu muZimbabwe zvokutraira kuti ubve munyika yeZimbabwe. Ibva munyika yeZimbabwe. Zvose zvokuda kuunza mhirizhonga nokuda kuuraya vanhu muZimbabwe tinodzingira kure. Mweya wechina iwoyo wabuda munyika yeZimbabwe muzita raJesu. Makotela straka. Rakota straka. Tinorayira ngirozi kuti dzishande muZimbabwe yose. Tinotuma ngirozi muZimbabwe yose. Tinotuma ngirozi muZimbabwe yose. Makora tali straka. Raketo makara bali straka. Lepokoti la straka broganzia. Late poki la straka. Tinorayira nyasha dzakawanda muZimbabwe. Nyasha dzakawanda muZimbabwe. Nyasha dzakawanda muZimbabwe. Nyasha dzakawanda muZimbabwe. Tinorayira nyasha dzakawanda muZimbabwe. Makora tali straka. Lake domakaria. Libakora di la straka brojeda. Lipraka di la straka bojilia. Oh hallelujah. Hallelujah. Oh hallelujah. Ngatingorumbidza Mwari kose kose. Tichivarumbidza, tichivatenda noda kwenyika yako. Vatendeko zvino. Vatende, tichivatenda noda kwenyika yako. Tichanyengeterera dzinyika iko zvino. Nyengeterera dzinyika dzose dzepasi rose. Tiri kunyengeterera dzinyika dzose dzepasi rose.
Oh, Baliseto Magaria, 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 Macoria Dracia, Stracia Bacoria, Macopa Grantia, Macopia Grantia, Straca Macoria, Macoria Grantia, Straca, Machilia Grata, Strala, Boshilia Gastromicoria, Macopa Grantia, Straca, Machilia Grantia, Macora Balistria, Calistraca, Baconzia, Taura, Zitarenica, Taura Nika, Taura, Traira Rugare Muzinika. Satani haagone, hatisi kumutendera kuti atore nyika kana imwe. Oh, makaratiya mweya vamwari vadururwa pasi rose. Oh, karatiya straka. Saka shoko roruponeso rinofana kugona kupinda munyika imwe neimwe, uye rangarirei kuti mugore rino ra2025 tiri kupedzisa kuparidza ruponeso munyika dzose dzepasi rino. Haleluya, mugore rino zviri kuzoitika saizvozvo. Makora tilastrama Laki Demira Karamozea, Makoso Takabalistraka, Makoso Takalistrakia, Makoso Tiliastrakia, Makosia, Makopia Grantia, Strala, Bashilia Grantia, Makopia Grantia, Straka, Bashilia Grantia, Makopa Grantia, Straka, Balosti Grantia, Makora Drakia, Balosti Pariconsium, Makosa Grantia, Straka Baconsium, Makosa Dilastria Grantium, Makopa Grantia, Straka, Makopa Grantia, Straka, Makosa Grantia, Maroka Tiliastra, Makopa Grantia, Straka Baconsia, Makopia Gratia, Makopa Grantia, Straka, Makora Grantia, Crabasia Grantia, Makopa Grantia, Straka Balosti Grantia, Makopa Grantia, Lastrakia Baconsia, Makopia Granta, Makopa Grantia. Makopa Gracia di Lassa, Malostria Case Dromia, Makopa Grantia, Straka Boletro Morigantia, Lastraka Baconsia, Lastraka Bacosia, Dilastria Craposilia, Castre Mecoria, Makopa Grantia, Straka Macoria Grantia, Makopa Grant, Makopia Grantia, Straka, Makopia Grantia, Straka Bacoria, Makopia Grantia, Straka Bacoria, Makopa Grantia, Straka Balotri Bariconsia, Leco Baricazoria Grantia, Makopia Grantia, Straka, Makopa Grantia, Straka Bacoria, Rakitora Bagilia, Rakitora Balistrakia, Rakitora, Balistrakia, Rakitora, Baconsia, Rakitora, Macosia, Rakitora, Baconsia, Rakitora, Maconsia, Rakitora, Baconsia, Rakitora, Balistrakia, Rakitora, Balistrakia, Rakitora, Baconsia, Rakitora, Makasaya, Lepotokora, Malesetege, Makosoto, Makereteke, Makosoto Barakora, Lepokorgansia, Laseteke Bongisa, Rapokota la Straka Brocaria, Lepokora dia Straka Brocansia, Rapokota Straka Brocansia, Lekopakia Brakia Straka, Rapoteko, Makosotoka, Makeso Kalamazien, Lepokotima Straka Brocansia, Latepokia Straka Brocansia, Rakepora Gransia, Rapokota Makaya, Lekosonte, Makose, Makesotoka, Leto Bokisa, Lipa Kandemum, Rakadem, Lipa Bondema, Rakitemea, Masopoka, Rakidegesa, Makasata, Aleluia, Torara Rugare Muzimami, Rugare Muzimami. Hapana milijonga ilipitwa, hapana milijonga ilipitwa, hapana milijonga ilipitwa. Vose vari pakuimanikizira, vose vari pakuimanikizira vachamuka vasina simba.
vachamuka vasina simba vose vanatiza, vose vari kukudzira, vose vari pachisono, vose vari kuipesvedzera, vari kumuka vasina simba muzita ramambo Jesu. Ndinomira saJesu zvino ndichirayira kuti munyika muno munogare, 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 munyika muno munogare. Makosa raketo lakito mazie makorataka likato mokara malekesete makosoto makeretakimakia lekobakia makesotaka mekosa makrosia mekosa drabrankia mekosa diliastria mekosa bakransia mekosa bakransia mekosa dikransia mekosa bakrosia mekosa dilastria mekosa bastrakia mekosa dikansia mekosa makransia mekosa distrakia mekosa distrakia mekosa dikansia mekosa dilastria mekosa makrosia mekosa dikansia mekosa dilastria mekosa bastrakia mekosa makrosia mekosa bastrakia mekosa bakosia mekosa balostria mekosa draposia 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 mekosa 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 makoratakama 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 noraira tinoraira muzimbabwe ngamwenogari noraira kuzimbabwe ngamwenogari muzimbabwe ngamwenogari noraira kuzimbabwe ngamwenogari muzitama Jesu makora makora dikancia makora bastakam makora dikosia makora dikabozia makora dikabozia makora dikabozia makora dikabozia makora dikabozia haleluya haleluya kana papa ni mauto anashia kukakura anoshaya sisi anobaka uchini anobaka mishando anachanogona kuita agonika nakusimudza chiti agonika nakuudza chiti acho haana zvaanoita haleluya haleluya vari kupfechedzera vari kutsvaka kuti vanhu vajamuke vachadanidzira kuvanhu hapana uchavateerera hapana achavateerera tichangomuka musi wesvondo musi wechangomuka mangwana musi wesvondo musi wechipiri chenda mberi pasina chaitika zvose zvichangonyarara zvichangoti kwakatata zvichangoti kwakatata sezevhingengoro zvichangoti kwakatata makose makora makesota maketopakaya maleteka makizeto limakora diastraka brogia mekosa dikeromasia makrebodea ziliakrante makrebodea mosekaya legrobazia liprakotea lakrebodilia ligracia dikensia vose varikuda kuvirika zviri muzimbabwe ndonamata kuti vanyadziswe zvachose ngavanyadziswe zvachose vasagona zvekare kungoti ufu zvachose vasagona kungotaura zvekare mupenyu hwavo hwose masimba avo ose ndonamata kuti abviswe pavari vatorerwe masimba avo vasasara vane mugara muono vateerera muzita ramambo Jesu. Ndinomira saJesu ndichirayira ndichitaura kuti vanhu vavanosara vasina kana munhu unovateerera kana munhu unovateerera kana munhu unovateerera kana munhu une simba anovateerera muzita ramambo Jesu. Kana vane mari yavari kupiwa mari iyo inoshaya basa muzita ramambo Jesu. Geza uchasara asina kana munhu wakamira naye uchasara asina kana munhu wakamira naye muzita ramambo Jesu. Ndomira
sachizochiraya ndanosara kana munhu wakamira naye unosara kana munhu haleluya vachasara rega oh haleluya oh makarizoya uye vanhu vavo vari kuita ruzha rwakawanda vachitaura zvisina maturo vachasara vasina vanhu vanovateerera vachasara vasina vanhu vanovateerera vachasara vasina vanhu vanovateerera vanhu vese vachatanga kusagamuchira mashoko avo vanhu vese vachatanga kusagamuchira mashoko avo vagonyadziswa makotera masiketano mweya wechina ukakonzera zviro tinodzika pamunyika yezimbabwe tinodzika pamunyika yezimbabwe haleluya norayira rugare muzimbabwe vamwe norugare muzimbabwe vamwe norugare muzimbabwe vamwe norugare makosa makesotaka lakesomaraka lapokotaka mazinga limakotiganzia makotera makesotikamaria makertiastraka makose makesobalistraka makoteka masepodiastraka mokatamalibo rakidemoza grashta makotera makerotidia strama gorian makose makezonte makoseka maketo maria makerotidia lapokedoya masokraka lekretea maya Makopa Grancia, Straka, Makose, Balistramia, Gazilia Balistramia, Maseka, Makosea, Makotera, Lastrenegelia, Makopa Grancia, Lastreke Borega, Decromalistraka Bocancia, Lacredoia, Makesomadan. Oh, Makaria Draki Balostia,
Bastrakia makoseta, balostia makoseta, bastrakia makoseta, bakrasia makoseta, bastrakia makoseta, bakronsia makoseta, bastrakia makoseta, bikonsia makoseta, dilastia makoseta, bastrakia makoseta, dilastia makoseta, bakrasia makoseta, dilastia makoseta, bakronsia makoseta, bastrakia makoseta, liplatokia bakonsia liplatokia, bastrakia liplatokia, bakansia liplatokia, bakonsia liplatokia, dilastia liplatokia, bastrakia liplatokia, bakansia liplatokia, bakrasia liplatokia, bakansia liplatokia, maseta, makora, maserekea, makose, makeso diagratia, makotera, makeotia strakia, makose strakaborendo, makasi strakia balabrontia, makepoya, ligase bakeria, ligase bakeria, drapontia, ligase bakeria, ligase drakeria, ligase drakeria, ligase drakeria, ligase drakeria, ligase drakeria, aleluia, tulietera lukani. ReKunamata Kurume, nyika dzose dzepasi rino, toremetera nyika dzose dzepasi rino, kamwe norugare mumayamba, kamwe norugare muUkraine, kamwe norugare muGaza, muIsrael, muRussia, muChina, kamwe norugare muNigeria, musoro weNigeria, kamwe norugare Thank you, Lord. That song. takatiimba kuti ndivo mambo venyika dzose, ndo vanotonga hurumende dzose. Nyika idzi inyika nenzvimbo dzaJesu. Bhaibheri rinoti kuti Jesu vakatenga nyika yose, vakatenga neropa ravo, vakatituma isu kuti tinoona kuti Satani haana chake munyika dzese idzodzi, vakatikundira. Saka tinokurira Satani nemweya yake yakaipa. Hazvina basa kuti inoshanda iri kupi, tinowakurira. Nyika dzose ndedzaMwari. naSaudi Arabia, Bahrain, Jordan, Iran, Iraq, Kuwait, Qatar, UAE, Yemen, Oman, Eritrea, Ethiopia, Sudan, Egypt, Israel, Libya, Tunisia, Algeria, Morocco, Mauritania, Mali, Niger, Senegal, Burkina Faso, Nigeria, Chad, nyika dzose idzi, Ethiopia, Somalia, Djibouti, South Sudan. Dzose, Uganda iyo, Kenya, Congo, DRC, Central African Republic, Tanzania, Burundi, Angola, Zambia, Namibia, Botswana, Mozambique, Zimbabwe, tataura pamusoro peZimbabwe, South Africa, Lesotho, Eswatini, Seychelles, Madagascar. Dzose nyika idzo, dzose dzakabatwa nesimba raMweya Mutsvene. Morocco iripo ipapo, Sierra Leone iripo, Liberia, Cote d'Ivoire, Ghana, Gabon, kune dzimwe nyika dzakawanda, Georgia, Kazakhstan, Mongolia,
Uzbekistan, Azerbaijan, Turkmenistan, Kyrgyzstan, Turkey, Armenia, Bulgaria, Romania, Ukraine, Hungary, Greece, Italy, Spain, Andorra, Monaco, San Marino, Portugal, France, Germany, Poland, Denmark, Norway, Sweden, Finland, Greenland, Iceland, United Kingdom, Ireland, Belarus, Estonia, Latvia, dzose nyika idzi dzose ndedzaishe dzose, China, North Korea, South Korea, Japan, Bhutan, Myanmar, India, Bangladesh, Laos, Vietnam, Brunei, Malaysia, Indonesia, Singapore, Maldives, Sri Lanka, Solomon Island, Papua New Guinea, Fiji, Australia, Kiribati, New Zealand, dzose, Russia iripo, Dominican Republic, Puerto Rico, St. Lucia, Barbados, Trinidad and Tobago, Suriname, Guyana, Brazil, Venezuela, Colombia, Ecuador, Peru, Bolivia, Paraguay, Uruguay, Chile, Argentina, Haiti, Bahamas, Cuba, Belize, Guatemala, El Salvador, Nicaragua, Costa Rica. Ndokutenda ishe ndakwenyika dzose idzi, United States, Canada, Mexico, nokutenda ishe nyika dzose dzepasi rino, nyika dzose dzepasi rino dzakabatwa nesimba ramweya mutsvene. Mweya waMwari pavakadururwa panyika makore akawanda akapfuura, mweya ivava havana kuzomboenda, saka vakadururwa pavanhu vese panyika dzose. Tinonamata kuti mweya wechokwadi uzare mwoyo yevanhu vatungamiriri dzinyika pasi rose, ngavanzwisise chokwadi. Manyepo haasi kuzokurumbira munyika idzodzi, asi mweya wechokwadi ndo uchataridza vanhu chokwadi cheruponeso rwaJesu. Shanza simba ramweya mutsvene, hapana nyika ichakona kupindwa neshoko roruponeso. Hapana nyika ichapotswa neshoko roruponeso ratiri kuparidza pasi rose, tichiparidza nesimba ramweya mutsvene. Tinorayira kuti nyika imomo muve norugare, Taiwan, Philippines,
ngamuve norugare muzita nesimba raJesu. Ngamuve norugare, vanhu ngavafume. Shoko roponeso richapinda munyika idzi rigofamba madiro. Tinosungunura vatungamiriri vacho kubva paruoko rwaSatani, kubva panyengera kwose kwaSatani nekwevese vachada kuvarasisa. Tinodzingira kure vose vangada kuvanyengera nokuda vatsausa. Tinovadzingira kure vanoda kutsausa vatungamiri nokunyengera vatungamiri nokurevera nhema kuvatungamiri vedzinyika idzi. Tinovadzingira kure. Makora talistraka bolistroma jigibala gransia. Makora tiliastraka brogatia. Makote moricora branco. Le progadilia strama correndo. Le cobagracia. Le cobagracia. Rapodego masilia gradia. Recobasilia gratia. La cropacaria. Libracataya grancia. La teporia. Libacozilia strama code. Macora. Dicancia. La straca brodina. Le proticasia bacose. Maiosia. Dicancia maiosia. Dicasia maiosia. Dicasia maiosia. Dicasia. Macora tila strama code. Maketora malstra. Straka magica. La kita bigora basilia. Makeotia straka brogero grancia. La poca di gronzia. Li crapadilia straka brogaria. La trepeconda mazilia grancia. La trepecora balistraka brogancia. Oh hallelujah. Make sosha. Mase porada. Makore tilia strama gondema. Makore tilia straka brogeria. Makeso takamako. Makrepolis trama gazia. Makose balikratia makosia. Makrepolis traka. Hallelujah. Stroma shigibaria. Glory to God. Hallelujah. Tine fananzi yatoda kutaridzai muchinguva chishoma chiri kuteera. Ndofunga munofanira kuti muone mufananidzo iwoyo. Kune vangango your money, $697 million annually, plus the shipments of cash funds madrasas. ISIS, Al-Qaeda, Boko Haram, ISIS Khorasan, terrorist training camp. For decades, the world has placed its trust in international organizations such as USAID, the United Nations, NASA, NATO, and the World Health Organization, agencies that claim to promote health, security, aid, and progress. But behind the polished speeches and grand promises is a dark reality. These are wolves in sheep clothing. Whether they like it or not, their agenda is under suspension. Thank you. Is climate change a reality, or is this a hoax? Is the world under attack because of this climate change? And is it being pushed by the globalists? Ezekiel 22, verse 27.
Her rulers in her are like wolves violently taking their food, putting men to death and causing the destruction of souls so that they may get their profit. The United States Agency for International Development, or USAID, a wolf in sheep's clothing, was created to provide humanitarian relief. USAID is used as a weapon used by the deep state to control nations, to destroy governments, and prop up the globalist empire. It was USAID that I fear much more than the CIA, because the USAID is how CIA gets shit done. USAID is clearly in the job of trying to bring about regime change. It has secret bank accounts, shell companies. USAID gets $50 billion a year. At least now you know, if you didn't know before. USAID was not an organization for helping people. It was for destroying people. And they were paying journalists around the world for propaganda. They used them to tell lies and to maintain their lies. The so-called researches they were carrying out in many countries, no research at all. These are hideouts for wicked and evil atrocities to destroy these nations. And who's the mastermind behind USAID? Bill Gates. I remember one of your advisors telling me years ago, whispering to me at dinner, that the U.S. government, the State Department, and agencies like USAID were working against you, funding your opposition indirectly, and really trying to subvert democracy in your country, and thinking, boys, can that be true? It turns out now it is true. And I wonder when the rest of us are going to get details on what exactly the State Department did to end democracy in Hungary. You know, it's a taxpayer money. Yes. So if we take it, this whole thing, not as a political one, but rather as a moral issue, the fact is that the liberal elite of the West used the taxpayers' money of United States citizens to spread their ideology all around the world, and financed in Hungary more than 60 NGOs, paid politicians, media outlets, you know, so it was a plot against our sovereignty and independence. They're responsible, just a moment, for bringing down governments. Just a moment. There was an address that was on the screen a moment ago. So if your local station goes off, you can continue on any of the local stations. So you can download Live TV mobile app and then get any of the local stations. Go to www.LW App Store. All right? So you can continue with us just in case your station goes off. All right, let's continue. You know, it's a taxpayer money. Yes. So if we take it, this whole thing, not as a political one, but rather as a moral issue, the fact is that the liberal elite of the West used the taxpayers' money of United States citizens to spread their ideology all around the world, and financed in Hungary more than 60 NGOs, paid politicians, media outlets, you know, so it was a plot against our sovereignty and independence. They're responsible for bringing down governments that don't support their cause. The problem with their cause is it's evil. They have an evil cause. Now, the average USAID worker may not realize it, but quite a few of them are also operatives who are underground, and their major agenda is to destabilize governments, destabilize countries. If you think about it, their sole purpose, for example, filling in the gaps in healthcare and education, where is the change? Show me one country that USAID was in and education improved. Show me what country where USAID was in and healthcare improved. The social services they're bringing, it's peanuts. The American taxpayer needs to know the billions of dollars that are being given to USAID, a fraction is making it to the people.
$10 million worth of USAID-funded meals, which went to an al-Qaeda-linked terrorist group. $25 million for Deloitte to promote green transportation in the country of Georgia. $6 million for tourism in Egypt. What? Honestly, here's the best thing you can do for tourism. Don't foment, an Arab Spring. That kind of stopped me from going to Egypt, Stop terrorism. That would be a good thing. $2.5 million to promote inclusion in Vietnam. $5 million to EcoHealth Alliance. One of the key NGOs funding bat virus research in the Wuhan lab. They destroyed your currency, they destroyed your economy. See, they creep into the politics of the day and try to destroy the politicians. That's what they do. They don't care about you. They hate politicians that love their country. Once you love your country, you are an enemy. The WHO is another wolf in sheep's clothing. Founded to protect global health, has been accused of favoring corporate interests over human lives. Big Pharma's influence dictates the WHO policies. That's the World Health Organization. It's just another NGO. No one there was elected by anyone. No, they are just nominated. And then there are the vaccines. Regular vaccines are known to be very dangerous and have severe side effects. The media hides that from you, from the public, at all costs. People express their unexpressible heartbreak that vaccines have caused their children who can no longer walk, can no longer speak, can no longer think. Their eyes are all over the place. I think that what I know now is that the problems with vaccines in general and the MMR vaccine specifically are far greater than I had previously anticipated. Even as a physician and a scientist, I didn't question that, which I should have done. And when I started to question it around 1991, the further I looked into it, the more concerned I became. And when I presented questions to those in authority, I found that the answers were completely unsatisfactory. And many continued to be deceived with the vaccines. And some have said, okay, now I can understand that the COVID vaccines might be a problem, but what about all other vaccines? I told you since 2020, there is no scientific evidence that any vaccine ever worked. There were epidemics of paralysis that were occurring in the late 1800s and early 1900s, and they were predominantly occurring in children, but they were also occurring in adults. In fact, FDR, one of the most famous polio victims, or alleged polio victims, was, I believe, 40 years old when he contracted his paralysis. There was this paralysis that certainly was occurring, and nobody wants to deny that there was paralysis occurring. Respiratory muscles were paralyzed, limbs were paralyzed, and in children, that essentially meant that limb wouldn't grow normally and it would be small, like we see the pictures. Some of the many reasons that people suffered from paralysis in the early 1900s was DDT, arsenic compounds. Arsenic was used in a newer neosalvarsan compound to treat many diseases, as was mercury, by the way. They're both neurotoxic. DDT is neurotoxic, but many other things can cause paralysis. Coxsackie virus, echoviruses, transverse myelitis, the list goes on. And in fact, the requirement to make a diagnosis of polio prior to the vaccine was just 24 hours of weakness or paralysis. Of course, the requirement changed. Once there was a vaccine, they wanted to show that paralysis and polio was reduced, and so the requirement became much more stringent. But prior to the commencement of the vaccination scheme, diagnosis of polio was made, and it could have been many, many other things, including all the things I mentioned, plus more.
We know from historical documents that come either from history or from government bodies like the Centers for Disease Control, the CDC, that have tracked these illnesses. And illnesses have spiked and been mostly gone by the time a vaccine was introduced, making the vaccine the hero when in fact the illness was mostly gone before the vaccine ever came on the horizon. I had to do my own research. It was God leading me and showing me the truth. There's no scientific evidence that any vaccine ever worked. It was a hoax from the beginning. Reports of adverse reactions, neurological disorders, and unexplained deaths have surfaced across the globe. Yet the WHO dismisses concerns, downplays risks, and suppresses discussions. Families seeking justice are often met with silence. Asked you, those who were championing reduction, drastic and massive reduction of population in the world, are these the people you want to produce a vaccine to save your life? Always remember that question. There was a secret meeting by the top vaccine safety specialists from the World Health Organization in Geneva, Switzerland. This meeting was secret. It was not supposed to leak out. Someone with a conscience leaked out the footage of that meeting. It's because we're not able to give clear-cut answers when people ask questions about the deaths that have occurred due to particular vaccine. And therefore it seems to me that it is not unexpected if they multiply the incidence of adverse reactions that are associated with the antigen but may not have been detected through lack of statistical power in the original studies. You are correct. The major health concern which we are seeing are accusations of long-term effects. Long-term effects. We have a very wobbly health professional front line that is starting to question vaccines and the safety of vaccines. Another organization disguised as a wolf in sheep's clothing is the United Nations. The United Nations presents itself as a force for peace. But behind closed doors, a corruption, sinister agendas, and bureaucratic incompetence, the United Nations has contributed to dramatic failures, often as a result of indecision and deliberate inaction, resulting in loss of lives. On July the 11th, 1995, Serb forces occupied the Bosnian town of Srebrenica. Previously, the UN had declared it a safe area, and many Bosniak people had gathered there, expecting the blue flag of the United Nations to protect them. Unfortunately, words were not backed by actions. Only 400 Dutch peacekeepers were present, and they were under strict orders not to intervene. The Dutch battalion were there to protect the people who lived there. They didn't. They should have done. Questions too about why the atrocity had been allowed to happen. When Serb forces stormed Srebrenica, UN peacekeepers failed to fire a single shot. The role of the Dutch commander, Tom Karamans, is also controversial. Ratko Mladic plied the UN officer with gifts. Soon after, he orders his soldiers to execute thousands of Muslims. The Dutch peacekeepers helped the Serb forces to separate men and women. Thousands of unarmed Bosnian men were shot. Without knowing it, the peacekeepers became henchmen of Serbian mass murder. In 2007, the International Court of Justice classified the massacre of Srebrenica as genocide. The extent of evil witnessed during the Rwandan genocide was largely possible due to deliberate inaction of the United Nations to save lives. The term cockroach was used to dehumanize the Tutsis, and the radio was the Hutu government's biggest tool to incite hate. When Rwanda fell into the hands of Belgium after the First World War, they deliberately instrumentalized ethnicity to strengthen their hand and gain total control over the country.
Tension and division was created among the majority Hutus and Tutsi minorities. As part of Belgium's divide and rule strategy, they adopted policies based on a play of power. By the mid-1960s, thousands were killed and more than half of the Tutsi population was said to have fled Rwanda, while the Hutus continued to consolidate power. Meanwhile, the other formal colonial powers also began exercising influence in the country, specifically France. On April 6, 1994, the Hutu president Juvenal Habyarimana was assassinated when his plane was shot down with surface-to-air missiles. This is when the brutal killings of innocent civilians began. Just imagine, around 2,000 people were killed in this church alone. At a time when international support was needed more than ever, the Belgium-backed UN peacekeeping mission, established to prevent civil war, reduced their foothold by almost 90% to just 270 men. The failure to protect the Tutsis from genocide not only played out on the ground in Rwanda, but also at the UN headquarters, where several cables were ignored. An example of this can be seen in the cable sent by General Romeo Dallaire, who led the UN peacekeeping mission at the time. Aggressive actions have been taken against the particular ethnic groups, against the general civilian population, and against UNAMIR, which has resulted in fatal and non-fatal casualties. The United Nations was also conspicuously silent over the human rights abuses meted out in different nations during the COVID pandemic, has campaigned for harsh climate change policies, and has spearheaded the water control policy plan set to ration water, all geared towards the destruction of human lives. Right now, we should understand by now that we do have an activist UN Secretary. Guterres is an activist. And this doesn't augur very well for the world, because these activists come in with certain agendas that got nothing to do with the welfare of nations. So these activists that we have in such organizations as the WHO and the United Nations, who are in connivance with several dictators and tyrants in Mufti, advocate the use of force wherever their narrative is opposed. My name is Yvonne Ntane. I'm with Women International. My question to you is that has the United Nations really fulfilled its mandate in terms of fostering peace in the world and obviously looking at Africa? Because even President Trump withheld his contribution to the United Nations, citing that some of the NGOs and the work that is being done is not supporting what the United Nations is actually supposed to do. We recently found out that USAID was sponsoring terrorism. So has the United Nations actually done its part fully? And even with the vaccine agenda, it actually turned out to be a debacle. mRNA vaccines were killing people. Why didn't the United Nations actually advocate that it should have been stopped during the COVID-19 era? Thank you. Obviously, we have a problem in the United Nations, and that problem is related to the geopolitical divides. And the geopolitical divides make the Security Council most times ineffective when we have serious crises. So when I say that these are elitist kleptocrats, I'm telling you the exact truth, because nations have been robbed. 2, 1, 0, all engine running. Another organization that has posed as a bastion of illumination and knowledge through questionable history is NASA, the National Aeronautics and Space Administration. President Eisenhower created the National Aeronautics and Space Administration, NASA, a federal agency dedicated to space exploration. The U.S. didn't want to fall behind the Soviets, who surprised everyone by launching Sputnik, the world's first artificial satellite and man-made object, into Earth's orbit in 1957. I believe that this nation should commit itself to achieving the goal before this decade is out
of landing a man on the moon and returning him safely to the Earth. The questionable history of NASA leaves much to consider. And I'm going to read you directly from this article because it's so unbelievable. My jaw was on the floor. It reads, quote, Jack Parsons is barely acknowledged on NASA's website, and he's the man who made rockets a reality and co-founded the agency's Jet Propulsion Lab, JPL, home to missions which paved the way for the Apollo programs and continue to explore Mars and outer space today. In the desert lands outside of Caltech, there is a former river channel called Arroyo Seco. It is flanked on both sides by rock, one of which is called Devil's Gate. But years later, he would return to conduct ceremonies and rituals with other occultists in the same spot. By golly, guys, what then happens is that on Halloween of all nights in 1936, they have a scientific breakthrough. NASA would later consider that experiment, which happened again on Halloween, to be the first rocket experiment of what would later become the Jet Propulsion Laboratory. I said, one day I'm going to talk to you about what the Bible says about the Earth. Is the Earth actually spherical? In 1969, NASA allegedly landed men on the moon using computers less powerful than a modern smartphone. Yet, over 50 years later, we still haven't returned to the moon. Was the moon landing a hoax of unquantifiable proportions? So I asked NASA, as a journalist, I'm doing a documentary about the moon landings, which was true, and send me everything you got just from the first moon mission. So I meticulously went through everything, and there's very little footage. There's only like 20 pictures of an astronaut on the moon in the first mission. And you get the same footage over and over again. Well, my source at NASA believes a whistleblower sent me a tape. I pop it in, it says, do not show to the public on the screen. Okay, go ahead and play this. And this is the part that really gets you. You can dim down the audio if you want. So basically, this is the outtake. We have the unedited reel. That's why it said don't show to the public at the beginning. And here they are removing part of the transparency in front of the window and part of the special effect. That's a work light inside of the spacecraft. And then the lights come up and you see that they're in Earth orbit all the time. And we're using a 1-foot model of the Earth using the circular window to fake being halfway to the moon. So you see, that was the circular window the entire time. When I found the secret footage that night, I was followed from church. I ended up looping around and following the person following me, pulled up alongside of him to get a look at him, and apparently they zapped my car. All the electricity, everything just shut off automatically, and I coasted to a stop out in the middle of the highway at 9, 10 o'clock at night. I'm literally being chased on foot by 2 to 4 people. I hail a cab who takes me to a safe house where I have a copy of the tape. I get it to the back door of CNN, where I'm surrounded by government agents who take the tape. They drug me with what I presume is truth serum to the point of vomiting. They have a clipboard ready. They ask me all these questions like, where's the original and blah, blah, blah. I escape their custody. I make my way back to Nashville. I pee in a cup. I give it to a friend to put in his name in the lab, trying to outwit the CIA. And days later, when we meet to get the lab result, because I told the NBC News director, I'm going to get him. I got proof I got this exotic drug in me. You know what I mean? That they illegally injected me with. And so he says, well, there was a problem at the lab. And I'm like, well, what problem? He says, well, funny thing, they had a break-in over the weekend. I'm like, yeah, so what? He says, well, funny thing, the only thing stolen was your urine sample. And the people at the lab are like, we don't know who you are, but take your business elsewhere. The scripture says in Revelation chapter 21, verse 8, but the cowardly, the unbelieving, the vile, assigned to the fiery lake of burning sulfur. All such leaders are being brought. All those who dishonor the Lord, dishonor the truth. WHO, the World Health Organization, and their globalist psychopaths, whether they like it or not, their agenda is under suspension. Absolutely.
Their agenda is under suspension. Doesn't matter what they do to revive it. They're all under suspension for their evil works. We had the most beautiful healing streams, live healing services. Just almost 2 weeks now, 2 weeks ago. It was really wonderful. It was remarkable. So I'm going to show you some highlights from that program. Watch this. You know, the angels, healing angels, are in this place, and they're actually all around the world. I told you about those two great angels that the Lord sent to me years ago. One of them, the very senior angel, he suddenly became so big. You know, they looked like ordinary men when they came in. And one on either side. And they said, one's Pastor, please, can I just take this testimony? 4 different men. Yes. In 4 different hospitals. Yes. In 4 different countries. That's interesting. From Belarus. Yes. South Africa. Yeah. Brazil. Yeah. Cote d'Ivoire. All of them were in coma for different reasons. These, in 4 different countries. Yes. All in hospitals. Yes, Pastor. And they were in coma. All of them in coma. And while you were ministering, all 4 of them came back to life. That's wonderful. All back to life. Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Yeah. The March 2025 Healing Streams live healing services with Pastor Chris was a colossal outpouring of divine power, truly a foretaste of the complete preaching of the gospel to all nations. Out! You're free. Glory be to God! A 3-day supernatural convergence that shook the earth to its core, flooding every city, nation, territory, and continent with creative miracles, undeniable signs, and astounding wonders. This wasn't just another global healing service. It was a divine appointment that catapulted billions across the world into a season of unprecedented visitations, forever altering the course of their lives. Beamed live from Healing Streams TV to a record-breaking audience of over 7.8 billion, spanning more than 230 countries and territories, the Healing Streams live healing services has made history again as the most monumental healing and miracle crusade ever witnessed. When the man of God, Pastor Chris, stepped into the auditorium, hope surged in every heart, and the very atmosphere vibrated with the weight of the moment. The long-awaited moment came when he expressed God's love and compassion to the sick, afflicted, and broken waiting on the healing line, ministering to them with the Holy Ghost and power. One after another, he laid hands on them and addressed their conditions, commanding infirmities to depart and declaring them whole. Cancer, blindness, deafness, skin conditions, demonic oppression, mental afflictions, and other afflictions, long entrenched, bowed in utter surrender to the omnipotent power of God and were instantly eradicated. And that's it! He's free!
What does stage 5 kidney disease mean? What does that mean, stage 5? Tell me. What? That means it's terminal. That means at the terminal stage, that's where he is. Young guy, how old are you? 15 years. Who came with you? Where's his mother? Was he born with this problem? No. When was he diagnosed with it? 2023, December. 2 years ago. Yes. Almost it. And they said he's in stage 5. The report. You have the medical report here. Yes, sir. From Luke's hospital. You see? Yeah, it's written here, stage 5. Precious Lord Jesus. Lord, let's restore this young guy back to his family, back to his mother, family. Let him be happy and sound again. Let everything in his body be restored to work perfectly. His kidneys, his lungs, his heart, his blood circulation, everything. Let everything be restored. Our devil of darkness, in the name of the Lord Jesus, I order you to come out of this boy's body. Come out of him and enter into him no more. Come. This is the moment. Jesus has done it. Just look at me, all right? Power of God goes through King David right now as the man of God lays hands on his chest. He's healed. And that's it! Hallelujah! He's healed. See his mother hugging her son. They receive a new destiny tonight. In the unrelenting procession of wonders, the man of God, Pastor Chris, ministered to those connected through the virtual screen. Instantly, the miraculous broke forth as the healing power surged through the airwaves. Natalia, Uzbekistan, brain cysts, urinary incontinence, spinal displacement, and hernias. Well, I bring you healing from all your infirmities. You are healed in Jesus' name. It's done unto you. Annex, Bulgaria, breast cancer. I command the devil of cancer to come out of your body. You are free in the name of Jesus. You are healed. Your heart is healed. Your whole body is healed in the name of Jesus. Torrents of healing power were also released to billions gathered in healing centers across homes, churches, offices, hospitals, prisons, and community centers worldwide. In the name of Jesus, be healed. Power of the Holy Ghost. The power of the Holy Ghost is surging through the nations right now. Be healed in the name of Jesus. I command the growths to die and pass out. In the name of Jesus, be healed of the cancer. Be healed of your plagues in Jesus' name. Yes, be healed. Hallelujah. Wherever you are, give him a shout of praise and thank him. Thank him for your healing. Thank him for your healing. What followed was a radiant display of miracles unfolding in real time. From every nation, jubilant voices rise in testimonies as an unending stream of miracles continues to pour forth, making the beginning of a glorious new season of celebration on the Healing Streams Festival of Miracles. As this 2-week-long miracle extravaganza unfolds, it continues to feature passionate ministers of the gospel, dynamic youths, dedicated medical professionals, and Healing Streams translators. My name is Antoni Syahan. I'm from Indonesia. About the program that we just ran a week ago, we have translation center around the country in Yogyakarta, Jakarta, Celebes, Sumatra, East Timor,
or Timor-Leste and Brunei. That's the healing stream live healing service take place on 14, 15, and 16th of March. We made a translation for 707 of Indonesian languages and dialect, 38 Timor-Leste dialect, 8 for Brunei, 4 for Malaysia, and another 1 for Cambodia dialect. So in total we can make a summary that we translate around 758 languages and dialect during the program. This really very successful effort from all our member team. The impact of this healing stream live healing service is very positive for people who joins the program. One of our member make a testimony about healing from the cancer. So that's one sample of proving this program is a very, very good program. We are very thank you to Pastor Chris by his effort to send the program to our country, make a lot of people in around grow their confidence to heal their diseases. Also, we want to say thank you to all the partners who support this program, so this program can running well and can reach every corner of our country, every street, every island. So again, we want to say thank you to you. By your partnership, we can do our job. Fires from all walks of life and diverse time zones have joined this grand celebration. With hearts overflowing with joy, they recount the spectacular miracles and divine interventions that defy medical explanations. My name is Shunifa. I'm 24 years old, and my condition was that I cannot hear very clearly at both ears of mine. But I had this condition since I was childhood, and the last time I was going to the hospital is when I was 13 or 40 years old, and the doctor said to me, I will stay with this condition because I will not get help anymore. It's too late. I was not happy when I was in this condition. Ashamed to tell my friend that I had this condition, because when you are talking about something about work, I have to ask them many times, what do you say? Can you reply for me, what do you say? And they were laughing at me like, you cannot hear. But I say after that, no, I just asked him, what do you say? Yeah. And I was hearing about the healing stream, and I joined the healing stream. Exactly what Pastor was saying. And he said, put your hand where you need that miracle. And I did exactly what he said. And after that, I can hear now very clearly now at both ears of mine. And to see if it was a miracle for me, I test myself at the evening when I went to bed. My little brother was lying down behind me with his phone, and his voice was so loud that I have to tell him, can you put your volume a little bit lower because your volume is too loud for me? And he was laughing at me like, because in the beginning it was normal for me that his volume was so loud, but after the healing I say no, that was not a normal thing. And from the healing stream, I got my healing. And I want to say thank you to the partner of Healing School from putting this on all over the world, let people see to get their healing. I had been diagnosed with breast cancer. I was very, very sick. I started taking chemo. I didn't have any strength to cook, to look after my children. My husband is the one who's looking after my children.
but the Lord was so gracious to me. I got registered with the healing stream, and Pastor prayed for me. Lydia, Canada, breast cancer and fatigue. You are healed. That cancer is dead, Lydia. It's dead. Thank you, Lord. When Pastor prayed for me, I said one thing. I said, thank you, Jesus, because you gave me my life back. I started cooking in my house that day, like Friday evening. I prepared supper for my family. Wow. I feed them. The next day, I prepared breakfast. I did my laundry. I had to go to the basement. Like my house is level with basement. I had to go to the basement to do my laundry, my children's laundry. All the glory to Jesus. All the glory to Jesus. And just today, I went to the doctor, and I told him I have to stop this chemo. I don't want the chemo anymore. I believe that I am healed. He said, well, I recommend that you finish the rest of the cycles. I say, no, I don't want it. I am healed. He checked, he was examining my breast. He couldn't find the tumor that he found right from the beginning. He just told me the result today. It's denial. There is nothing on it. All the glory to Jesus. Thank you, Pastor Chris. For almost 2 years, I have suffered of diabetes. Because of the diabetes condition, I had a deep cut in my leg, and that cut was unable to heal. As a result of the condition, I went from doctors to doctors. They have applied several kinds of treatments in the cut, but it never got healed. From Nicaragua, I traveled to Dominican Republic to see more doctors and specialists regarding my leg, but there were no changes. While I was in the Dominican Republic, the doctor said they will need to cut off my leg, which I refused. Whenever I went to the hospital to clean up the wounds, the nurses would feel the bones in my leg because the cut was very deep. My sister saw my condition, immediately informed me about the healing streams and sent me the information and guidelines on how to register. During the healing streams, when the man of God, Pastor Chris, was praying for the global audience, I received my healing. And from that time, the wound completely dried up. If you take a closer look, you will see the mark of the deep cut, but the wound is dried up and I am completely healed. I'm healed of diabetes as well. And now, as you can see, I can stand, I can walk perfectly and freely without any form of pain. All glory to God. The condition that brought me to the healing streams, live healing services, is called nephrotic syndrome. It started 4 months ago, and I was just feeling stomach cramps, vomiting, loss of appetite. I started swelling. The whole body was swelling, my feet were swelling, my stomach was swelling, everything, my face. Went to several doctors and they could not diagnose until February. That's when I got the diagnosis. They said the kidney has paused, it's a bit damaged, and I'm losing a lot of protein. And also that my cells are fighting each other, so there's no immunity anymore. I was admitted in hospital and I had to be separated from my children for 21 days. And with that discomfort, it was so hard. I couldn't go to work. I could not squat. I could not run. I could not jump. I could not even eat or sleep properly. And at the same time, I would have vivid dreams, like I would dream dreams of death every day. So in December, I decided to register myself for the healing streams. On the day of the program, Pastor mentioned my name. Yolanda, Zimbabwe, I bring you healing. In the name of Jesus, be healed completely. Power of the Holy Ghost, it's done. I was shaking. I started feeling cold. I was like, God, it is done. I lifted my hands, and like that, I fell under the unction. Hallelujah. And when I fell under the unction,
My stomach started, I felt something leave my stomach. It was very painful. It was very painful. For about 15 minutes, I lay on the ground. My kids didn't know what to do with me. I slept peacefully. Praise God. Let me stand to see me. There's no big tummy anymore. Wow. No big tummy. Look at that. I am going to wear. I am dancing. I'm dancing. Oh, Praise God. God. I can do anything. I now cook. I eat meals the way I want. Wow. I am just enjoying life. Glory to God. Praise God. Hallelujah. God, To praise. the partners, wow, the work you are doing, don't underestimate it. Don't even feel like you're not doing enough. Through your partnership, through your giving, look, you gave my family their mom back. You gave my mother her child back. You gave me a second chance in this life. Thank you. What you're doing is amazing. And the Lord will surely reward you of it. And today, not only through your partnership, you have also birthed another partner. I am coming to partner because I want to see someone's life turn around like what happened to mine. Praise God. Join us to consolidate on the resounding success and create a lasting impact in the lives of all those who were reached through the Healing Stream's live healing services with Pastor Chris. For more information on how to be a part of this, please call us or visit our website using the details showing on your screen. God bless you. Wow. Wow. That was just so wonderful. Oh, praise God. Praise God. Only God does things like this. Glory to his name forever. Again, I'd like to thank all our translators around the world. Thank you very much for your work. Thank you for making this gospel easy and available to all those who would have never heard. They could hear because of you. Thank you very much. Many thanks to the coordinators, those who helped to organize the translations. It's a lot of work. Thank you very much. And many thanks to the ministers of the gospel who worked with us to have this extraordinary program to bring healing to the nations. I pray the Lord will bless you immensely. Bless your ministry. Bless your family. Thank you very much. Thank you. Oh, what a time we had. Even today, we have lots of translators who are putting this session into so many languages. You work so hard. Thank you very much. We're going to be rounding off this session. And if you've been a part of the Global Day of Prayer before, you know that right after I'm done, we have other ministers coming up. Every half hour, we have another minister. Round the clock until we meet again tomorrow evening, about the same time we started today. But every half hour, there's another minister of the gospel sharing the word with us and leading us in prayer and praying together with us, praying for us as well. So make sure to be a part of as many sessions as you can. We will do a song during which we'll give our offerings in a closing session. And right after this session
I have Pastor Muni Rupnarine from Miracle Working Church in Canada. And he will be ministering the next session. So make sure to be a part of it. Now, I'm not sure I pronounced that name very well. It's Rupnarine. Yes. No, well, he would tell us, but I think it's Rupnarine, it says. Yeah. But he's been a partner with us for many years, a great minister of the gospel. So you're going to be hearing him when this session closes. I hope you had a good time praying today and also learned from the information that we brought to you. Thank you very much. We'll have the music now. Make sure to give an offering to the Lord today. Use the details on the screen. I pray the Lord will bless your offering, bless your giving, and multiply it back to you in a great harvest. In Jesus' name, amen. Jesus, you are life and the light of man. In your dark life of God, in human flesh, you are one of a kind, and there was no kind like you in heaven and earth. Your body was flesh, but in spirit truly God. Of the Father that walks in the garden of Eden, the one whom our fathers and the prophets foretold, the heartbeat of our faith, the living, breathing word of God. You are God's complete and untouchable our Lord and King, we give you the glory, honor and adoration. Lord, you embody the totality of divinity. Our Lord and King, we give you the glory, honor and adoration. You're the great marvel of the ages. Blessing and glory to you. You're the great marvel of all ages. Blessing and glory to you. Oh, you're the great marvel of all ages. Blessing and glory to you, Lord. Blessing and glory to you. You made us in your image and after your likeness. God's grace and truth